Alright, mhuri yeZimbabwe, kana tichitaura zvema-levels efaith, tichitaura zvema-levels, because just imagine tongoti isusu tichigara kuti hanozvachi zvinhu zvinoitiwa on an action level. Chamisa arifanira kuita action, arifanira kuita so, arifanira kudai so, handiti not that kuti hatisapoti kuti aite action, but chinzwai Chamisa manje ari kukandira, wakandira just 2 or 3 hours kastatement. Hanzi so judged, so wemubhaibheri uya, so wemubhaibheri, so judged, David enthroned. Muri kurangarira nyaya yaso naDavid, handiti right? Hande, the Lord has torn the kingdom of Israel from you today and has given it to one of your neighbors, to one better than you. Right? This is 1 Samuel 15 verse 28. Remember, after Saul was judged, David was physically enthroned. What God ordains spiritually will eventually manifest physically. Faithful is his name. Blessed Sabbath. God is in it. Nelson Chamisa. Mukomana abva pedzi. Muri yeZimbabwe tiri kuvanzwa advocate Nelson Chamisa, arguably the most loved or the most followed opposition leader in Zimbabwe. Or can we say love or followed? Maybe let's use a word like the most popular. Yeah, the most popular opposition leader. Wokuti he still carries weight. So mukomana ari kuti, in other words, iye haasi kutotamba kumana. Mutofunga zviya zvokuti techinamata but faith techiziva kuti of course faith yoga pacha haina zvaingakuita, unofanira kuita action and stuff. But Chamisa is actually saying faith by itself works. So mukomana ari kuti zvakatoitwa muchadenga umu, pane akatogadzwa ushe. David aripo, David muZimbabwe, ende saul chero akamira akadii akadai, but zvakatoiswa ordained in the spirit, in the spiritual realm, zvakatoitwa ordained and hazvichinjiki. So ilevel refaith rine mukomana, maybe mukomana ari kuziva kuti Mnangagwa ari kuzvibaya oga, zvirava kuti Mnangagwa uchabviswa nevamwe vake, but this time vamwe vake pavanomubvisa havaiti mistake yakafanana neyavakaita muna 2017 yekuti vanongobva vatora umwe munhu vomuisa pachigaro vasiri kutevera mavotes zvaanofanira kuitwa, handiti? So this is we now takupinda nenyaya iyi tichinyatsokuongorora kuti zviri kuitika kuti alright. Anyway, even kana kwachinzi tikuda kuti Chamisa aite action, action ipi ingaitwa naChamisa yokuti angadzokera kumba achitadza kusungwa? Because anything right now, if Chamisa says vanhu let's demonstrate, you know exactly what will happen. It's that ZANU-PF will hunt him down and say he incited violence, and they will lock him up. And when he is locked up, maybe semaZimbabweans tobva tagutsikana kuti no, at least he is suffering, at least he is taking action, at least he is in jail. Now we're seeing kuti he is working. Is that it or what? Hatizivi hedu kuti ndo zvamuri kufungira muri yeZimbabwe kana kuti hazvisizvo. So regai timbonzwa kuti vamwe maZimbabweans ari kuti chii pamusoro pezvizvinhu, vachipindura statement raposta paX, vari kuti chii maZimbabweans. So tina Madrax ari kuti blessed Sabbath to you to CIC. Maybe this Sabbath bring you maybe this Sabbath bring you strength and wisdom. Ndapota hangu musamanikidzwe kutaura pavanoda kuti mutaure. Your own time at your own pace. Victory is certain. Good day. Stay blessed, President. So this one is a serious supporter. This one is a serious supporter of Nelson Chamisa. Munomuzwa nezvaari kutaura. And then Nelson Chamisa pachake ndobva apindura mufesi uyu akamuti wisdom detected. Thank you. Yes, so apa Nelson Chamisa nhasi ari kupindura vanhu, so anzi wisdom detected. Thank you. Achipindura Madrax nezvaataura. Regai tinzwe zvataurwa naPraise Chokuruma. A powerful reminder, President, that divine order always outlives human manipulation. When God establishes a season, no amount of scheming can delay its manifestation. Blessed Sabbath, President. Ndobva Nelson Chamisa vapindura vakati ivo
We love one another and praise the Lord. God bless you. Praise. All right. Nyati imhenyu ndobva vataura vakati ivo, it's okay mukuru, but paground manyanya kunyararisa, itai muchionekera. Toziva kuti apa tachishumira kuti Chamisa apindura, ende abva apindura mhuri yeZimbabwe. Ati iye, mandisuva here hama, basa riri kurohwa zvekuti dhu, muchazipigwa. Hanzi basa riri kurohwa zvekuti dhu, muchazipigwa. Alright, ndozvatagora mukomana Nelson Chamisa apindura. Pane vamwe vazotera vakaramba vachiti hanyati menyu ndobva vapindura vakati aiwa, nguva yareba, patience dzacho tinosvika pakupera. Nelson Chamisa ndobva apindura zvakare mhuri yeZimbabwe. Hanzi rwendo rwerusununguko mukwidza, sandi mutserendende, makwidza anoshura matero. Mwari vakuchengetei nekukusimbisai. Nyati imenyu vachibva vapindura vakati ivo, I'm 100% behind you, but tayaura. Nelson Chamisa haana kuzopindura apo, but muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe kuti chii chiri kuitika. So regai tinde kumberi muri yeZimbabwe. So Sid Nchinyoka abva ati ko nyaya yeprazi mukuti inayo. Nelson Chamisa achibva apindura, nhasi anga achipindura vaNelson Chamisa zvokutodaro. Vachibva vativo, ndezveruvengo, manyepo negodo. Godo igona reuroi rinotuma kubika ruvengo, manyepo nekurwadziwa. Chamupupuri hachivhurirwe maziso, munotosvorwa we. Musateerera manyepo, haana ngadzidzikame. Chokwadi hachisvinyangwe semusuva wesadza. Muri Zimbabwe zvoita senge hazvizvo zvinhu ndo zviri kutoitika. Ndiadvocate Nelson Chamisa ari kutaura zvinhu izvi papost yavo yavaposta paX. So Zengenya Prom tafadzwa ndobva auya akati he is not the most high and will never fail. He is the most high and will never fail. Stay strong and remain steadfast, because him alone will reveal the truth. The devil and his minions are angry. Wenyasha nde wenyasha. Advocate Nelson Chamisa ndobva auya achiti thank you. So zvizhinji regai infact chakupai link to this post kuti munozvionera muri Zimbabwe, munoona zviri kuitika, muone zviri kutaurwa. Because Nelson Chamisa nhasi vari kutaura nema-citizens. He is reaffirming and giving the citizens hope and faith again in him. Nelson Chamisa kuti no, basa riri kurohwa sezvamanzwa statement ravo, comment yavo. Advocate Nelson Chamisa vachiti no, basa riri kurohwa, muchazipigwa. Achitaura pachiVitori, sezvamuri kungohwa tichitaura chiVitori. So muri Zimbabwe garai panapa paThe Mutapa Times, because muri kuzviona kuti every update iri kuuya. Hatingakusii muri muzhara, hatikusii muri muzhara. Muri kufanira kunge muchinzwa maupdates as the political arena is on right now. And the Zimbabwe political arena is on and it's hot. Iri kupisa. Debate 2030 bill vana Daniel Garo vachitaura zvekubhana, kwete zvekubhana, infact SANPF ichitaura zvokuti mangwana musi 29 March machurches ari kuzosuspendwa, I think kumational and province or something, kuti vanhu vauye kurally, because vakazouya kuchechi vanozoshayikwa kurally yeZANPF. So muri Zimbabwe, thank you for watching.